ndinonzi Cecilia Gladysi Mchechesi ndekwakumashumo kupikita ndiri murimi saka tinoshanda nemadzimai nemayouth organization yedu inonzimbabwe women and youth in agribusiness trust tinorima tichikurudzira value addition kuvarimi vari kumamisha tichiita kuti mamidhlemen asauya achititorera vozonoita value addition ivo saka tiri kuona kuti zviri kubatsira madzimai nemayouth stereki pakushanda kwavanenge vachiita vachirima voprosesa zvinhu zvavo volebhura nekupakeja zvinotibatsira kuti zvinobudisawo mari iri nani saka kuuya kwakaita sadhek kwakatibatsira pasamiti takatengesa chaizvo vanhu vaifarira kudya kune hutano havachanyanyokufarira sadza rechibage asi vakufarira zviyo munga nerukweza uye vana nzvimbwa vane mifushwa ndozvakunyanya kufarira vanhu saka ndozvavanototsvaga kunyanya panenge pachitengeswa zvechikafu uye zvinopromotawo even mabhizinesses mumaruwa munhu ukaita maprojusi ako ukaprosesa ukapeka unowana mari iri nani zvotinogona kuzototengawo mbeu dzako nekutenga midziyo yepamusha takatanga kurima isu takakura chirima asi izvi takazotanga muna 2020 taona kuti tiri kubirwa semadzimai kumamisha uko vanhu vachiva vachitora vachiita value addition ivo saka zvaakutotisimudzira uye zviri kusimudzira upenyu hwemadzimai nemayouth kuchema hakuna chakunobatsira uye kukatuka nyika yako uri kuzvituka asi ukashandisa maoko ako kana bhaibheri rinotaura kuti mwari vanoropafadza vanoshandisa mubato vanoita mubato wemaoko saka tichidai tinoona kuti tiri kusimukira semadzimai asi ukachema wakagara pamba hauna rubatsiro rwaunowana unotoita bp nestress stress hairapiki asi uchiri chidai unoshanda uchidya uchiguta uchiendesa vana kuchikoro uchibatsirawo vanotambudzika mumacommunities isinotenda sadzaki chaizvo because takasimudzirwa uye takabhadharwawo mari dziri nani pane zvatanga tichiita uye zvakaita kuti tiimprove maproducts edu kulebhura nekupeka kwacho kuti zvitaridzike zvakanaka.